Coren akapinda kuti pasi neZANU-PF nekuti une zvaunoziva zvisina kubvita zvadzadzikiswa neZANU-PF kubva 1980 up to now 47 years 40 chakuti yautopinda ku50 but you are suffering Zimbabwe's. Ndosaka tichititega kuti titaure newe nekuti tinga tichiziva zvatinozivawo panyaya yenyika yedu iyi. Takaberekwa makore mashure hondo inenge yapera tichiberekwa, but tinoziva kuti Zimbabwe yanga yakanaka. Takaenda kuzvikoro ikoko, kuzvikoro kunotaurwa taibhadhara $, rine mabuilding fund, sports yevana ipapo. Makreshi edu taitoenda muzvikoro imomo taitobikirwa zvinodyiwa, kuti zvaakuitwa mazuva ano kuti unongobhadhara mari. Tarisa kumatowns yese muri kutaura nezvo kana kubva kunana Harare, Bulawayo, wachivha tinozviziva. Hakuna chikoro chiri kubhadhara mari chiri less than $40 mumatowns iwo, but hakuna zviri kuitwa nematichers acho. Anoita maextra lessons uchibhadhara mari idzodzo, idzi maextra lessons dzevana, but hapana zvinenge zvichibuda kuvana vacho vanozopedza zvikoro izvozvo. Saka nawo tinenge tichida kutaura nyaya dzinenge dzichitaurwa nevaroma vari kuti marevolution whatever ndiye so. Chinhu chini tinoda kuti vakomana venyika yeZimbabwe svinurai muone izvozvizvi kuti chinotaurwa chinonzi Moveti. Munhu ari pane makore mangana? Hakuna Moveti anebva pakaberekwa pa70, hapana Moveti. Moveti ari kuma60, 1960 ndichakuti tongokuti 60 and 5 and below ndo panokwanisa kuwanikwa Moveti akatoenda ari kana 14 and 15, 16 years. Saka umwe wese wari kubuda uchizviti Moveti wari kubva kupi? Isusu takaberekwa nevana mai wedu aenda kunobikira nababa wedu wanga uri Moveti asi wakafa. Saka zvimwe zvese zvamuri kuswera mechitenderedzwa muchizi Moveti akapona nguva yehondo ndiwo ariko washoma. Handimbofungi kuti wanoita thousands akawanda. Munongonhonga uro 2 uro 3. Tinowaziva Moveti akapihwa ma50,000 kuma90s. Akasara mashoma pamari yaakapihwa iwawo. Hapana zvatinotaurirwa nepati yemunongo mechitaura nezvaye ZANU-PF iyi kuti anoiti Moveti nowadays. Ndo zvandinodzoka ndichitaura. Hatina chatinoramba tichidzokorodza, tichiramba tichitaura nyaya dzinenge dzichakafanana nedzinonzi Moveti. Wakapihwa mari ende izvozvo hawasi kurarama zvakanaka. Wabereki wedu iwawo takakurira berekwa nemaveterans tinozviziva. Wakapihwa mari, wakapihwa ma50,000 kuma90s. Wakatoita zvawakaita, waisenza zvawaiita uchiita sei. Saka hondo ingoripo ndeyekuti isusu vana veZimbabwe tasiiwa patambo. Toda kuti tisunungure Zimbabwe. Kuramba tichinzwa maaudios akawandisa anenge achitaurwa tine shungu yekuti nyika yedu iite zvakanaka. naMwari anotibatsira tirambe tiitewo zvakanaka. Nyika yedu ine zvinhu tinogara tichitaura, vanoziva nyika dzakafanana naSouth Africa, Botswana, Malawi, Tanzania anotozviziva kuti vanoziva kuti Zimbabwe richest countries, hapana chinotadza kuita, but tinotoremerwawo isu nekungoona kuti kune vanhu vari kutsvaga mari maplatforms yatoziziva kuti zviriko. Uri kutsvagawo salt neshuga, but isi hatidi kutsvaga salt neshuga. Toda kuti kana tichiti tiri kuita revolutions, toda kuita revolutions iti vanhu jenyu. Hatitati mapastis hatidi kuzvinzwa izvo. Tozviziva kuti vanhu vakawanda wakane zvawakaita wane wakadaizvo, asi auya achita kuti honai apa toda kufamba nawo. Toona kuti ivo vanotisvisa kupi.
then tizotaura kana tasvika kwetiri sikuone apa makambotidai totangira ipapo. Hatidzokorowiwo, haungorambi wakatadza kuvhara chibhakera chawakamborohwa nacho, tozviziva. I'm learning too much. Tinenge tichingonzwa muchitaura, vakuru wedu vanonge vachingotaura, but tine zvinhu zvizhinji zvatinenge takachengeta mumwoyo. Ndohupenyu, mwoyo ndohupenyu. Ukafa mwoyo haukwanisi kutaura. Kana takutaura tinoti vana weZimbabwe wabatsirike, nekuti kwane ma 2K kwakutouya ameni zvakuenda pasina kupedzwa zvakatadzikwa nevakuru. Akatadza anokumbira ruregerero, usiwa wakadaro, nyika yoenda mberi. Kwete tikati chakati toda kuti nekuti wakambondirova paya wakazodai, aiwa, tinozvisiya zvese izvozvo, nekuti tinoona kuti vanhu vakashata wagara waripo kune wakanaka, ndo zvinodiwa naMwari. Hapashayiki wakaipa pana Mwari, hapashayiki chakashata. Pane chakanaka panouya chakaipa. Saka toda kuti tiende mberi, tosunungura Zimbabwe kuti iite zvakanaka. Hazvinakidzi kuti kune mamiliyoni evana veZimbabwe vari kurarama outside country, nyika yedu, tichiziva zveiri nemaresources acho tinowaziva. Hapana zvatinotaurirwa kubva kunana Scott Sakupwanya kana kunana ananzanane iyo anatagwire iyo anani. Hatina zvatinotaurirwa zvakaita isusu. You never know zvinhu zviye kuti mari munyika ndo meiri, inongoputika from nowhere. Vanhu vanozotengerwa zvimalaptop, mogadzira zvimachannels, mubva maona unga imimi vanhu vangwara, vasikakwanisi kuti aiwa murambochizi aiwa rambe muchitaura kudai so nekuti tiri kudai so, but hazvisiri izvo zvatiri kuda kuti vana weZimbabwe vasununguke. Tine vana vetiri kubereka, wada kuti wazopona uchipinda muzvipatara zvedu zvinobayiwa majekiseni. Taiti tikarwara tichienda kuchipatara isu taitoti ndinogona kupona tisati tasvika kuchipatara nekuti ndobayiwa injection. Zvatinoziva, kwete kutaura zvatisingazivi. Saka machannels enyika iwe machannels ane order, ndizvo zvandiri kukumbira. Hatidi ngoti pasi nechinhu chakati, hatiti isati handisenze nekuti pasi, ndinosenza nekuti Zimbabwe ngaisimuke. Zimbabwe ngaisimuke, iwe iraise maissues eZimbabwe, nekuti ndinoziva maresources ari muZimbabwe. Dhani kuziva maresources ari muZimbabwe, zvisina chikoro, zvisina chii. Kuziva kuti apa pane emerald, pane zvakati, apa pane ndinototi vana sekuru wedu ava, wese vanonge vachitaura ndivana sekuru wedu ava, zvakaita vana Mnangagwa, toti chizororai mosiyira vana. Hatidi hondo, hatidi chii, but kana makatadza makatadza. Zvekuti ZANU-PF haisi yakasunungura Zimbabwe, ndo dambudziko ramunofungidzira vana vechidika vari kukoresi. Takakura tichiziva tiine zvakawanda, ndoska muchiona zvimachechi zviriko zvenhema zvichichichi zvinonyepa kuita zvakawandisa zvinongoengo ichiitwa muZimbabwe. Satanists yakubatai, ende hamuna zvemunoti mukasanamata Mwari mupenyu, hamuna kwamuri kuenda. Munofira tinoti rungire, tinoti munoti rungire pachimanyika, munofira rungire, nekuti Satanics ikakubvumai kuti munonga muri kuti muri kubvepi, muri kuenda kupi, namatai Mwari mupenyu, ende musateedzera zviprofita kana zvimaprofita sefake. Namatai Mwari peuri ipapo, Mwari anewe, anoziva kwouri iwewe. Zvimaiti mudzimu hamuidi, yakakepushwa nemai mote iyo mapata yakakepushwa, yekuti kukepushwa kune vakaramba kuenda ikoko. Tinoziva kuti nyika yakarambwa ichida kutora sort of a history, tinoiziva kuti yakatora kuda kutora madzinza
Zvakafanana kuti nyika yeZimbabwe haina chinozikanwa pakorenda dzoka, haina chinozikanwa chinonga chichitaurwa nana Mnangagwa. Hawana chavanototaura chavanoziva. Isu tiri vanhu wekuti tiri wenyika yeZimbabwe tinofanira kuita tsika dzedu nemagariro, but ivo vakabvumira zvinhu zvese. Culture yedu haisi yezvigure, culture yedu haisi yenhingi. Ndosaka uchiona machurches ariko mazuva anaya wari kungonyebera vanhu nekuti wakatoona kuti tinongopinda kwedu. Isu tinoziva kuti culture yedu tine masvikiro enyika, ndo culture yedu. Ivo vanozodzoka kuculture uchitozonyepa kuti tinana mbuya nehanda, but havakwanisi kuvati vana mbuya nehanda wacho waite zvawaida. Ndo culture yedu, but ivo havazvikwanisi nekuti zvine mhondoro. Mhondoro dzacho havadzizivi kuti dzinoterwa sei, dzinoitwa sei. Vanoita musanganiswa, zvinhu zvese zviripo zvakadai. Hatiti zvekugurira, tinoziva kuti tine mhondoro dzenyika yeZimbabwe dzinotungamira nyika, zvinoda kuitwa zvadzinoitwa. Saka unofanira kuziva kuti mhondoro yenyika, kuti tizive kuti nyika tinofambisa sei, tinoita sei, tinoita sei. Inozi nyika haiuyi kuna president, unongozi king, haangouyi kunozi king. Wana king wekuuraya hazviko kuZimbabwe zvezve, hazviko. Tine nzvimbo nenzvimbo dzatinoziva dzinopirwa, dzinobikwa. Saka zvese zvawakazvifumura nevanhu vakurima zvifodya zvinongopuhwa iwe muti warungwe makadzinga iwawo. Wari kurimisa vanhu vachipuhwa zvimanhingi nezvimatenda zvinopuhwawo zvikambani yakati zvitema miti nemumasango imomo. Vamwe vacho vanotofira imomo, imhondo dzinenge dzatsamwa. Hazviko izvozvo. Tinofanira kunga tichiita zvinhu dzinotsika nemagariro, kwete kungoti munhu unozozi apa pachibvapo hapasi pako, apa pachibvapo hapasi pako. Takakurira kunozi kumatenga nyika kune tsika nemagariro. Hakuna mambo, hakuna even Smith anga ariko hondo ichirwiwa, zvisita tinodziziva. Iwona nhasi vanototanga dotora kuti matenga nyika tozoziva kuti wazodai so. Pawakaisa ichibva iyo Mugabe wakasiya zviripo. Iwo vichiuya wakada kuti toda kutozoti none mapurazi ari kubhadharwa, anoda kubhadharwa sei musikakwanisi kuanga muchiti anhu JMB ichisenza zvakanaka. Saka kwete chiendesa chibage kuJMB, tibhadharwa mari dzenyu. Masikero muchirera penye chitakura JMB chiendesa chikafu kuJMB chichiita sei, tozviziva zvese. Saka hapana zvinenge zvichitaurwa nezvipati. Tichiripo takangomira, asi hatisi maovheti, hatisi chii. Tiri vana vevanhu vakarwira rusununguko rwenyika, tinoruziva kuti wakarwirwa sei. But zviri munge muchitaura zvese tichingozwa kuti vanhu vari kutaura izvi. Asi chandinoda musatukana, nekuti kwamakuenda muri kusvika muri padhuze, but kutukana kwamakuita uko manje kuti zvakazodai. Kana maplatform ekutsvaga mari nekudai, musatsvaga maplatform ekuti muite mari nekutsvagisa kutukana. Hamuna kwemunenge muchienda, muzi muri kusenza nevanhu vakasviba wane mweya, but namatai Mwari anokusunungurai, munopukunyuka. Nesu tinopukunyukawo futi kuti zvinhu zvive zviri normal. Chinhu chinotaurwa ndo chakanaka, kutaurirana ndo chinhu chakanaka. Kutaura so kubhuya, toitori kubhuya pachimanyika, timuzwisise kuti tiri kutaura kuti apa pari kukanganiswa zvakati nezvakati nezvakati. Kwete kuti ataura ndio anopondwa, ataura ndio anopondwa. Ndio zvavaita varume vese vamuri kuona zvaakuvanetsa, zviri kuamukira hese mhosva yenyu imimi even wana Korenyi. Vari kumukirwa nezvinhu zvavo. Ndosaka muri kuti yeye kutoka imbwa dzedze dzinenge dzaungana dzingoti yeye, but ivo vanozoda kuvhara nekuti vanenge vane mari, vobva vatsvaga kuti imbwa inoda nekahukura nekaipa chakati yanyarara.
Saka mukanyarara futi hapana kwemuri kuenda, muchinyarara zviri kungoenda zvichienda mberi. Rambai muchitaura zvamuri kuita izvozvi, tinosvika kwatiri kusvika. Munosvika kwamuri kusvika, nesu tinosvikawo futi kwatiri kusvika. Tiri kuzviziva, chokwadi chiripo tinochiziva, zviri kuitwa nevanhu ava. Hapana vanhu vari kuswera kuchitaura zvese izvi. Varipo vetinotoerenga kuti ava vari kutaura, ava vari kutaura, ava vari kutaura, vari kutaura chokwadi. Tozviziva zvese izvozvo izvo. Tinonzi spero mwii lokunde, tinozviziva. Hapana chinombofa chakataurwa muZimbabwe chatisingazivi, chinoti chokwadi tinenge tiinacho, asi toda kuti vanhu vaite chokwadi chemazvokwadi, ndokuti Zimbabwe iende mberi. Kwete kuswera muchinyanya kuda kuti uyo azodai, comrade wazodai. Comrade wei panguva ineyi tiri? Munhu wese secomrade, nyika yese secomrade? Hapana. Zimbabwe kadiki diki yake, hapana munhu anotaura kuti pane munhu wairarama comrade andizvozvo akazodai akazopenga akazodai. Hakuna. Toda genuine anouya achitaura zvakanaka petiri, otaura kuti taakudai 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 taakudai, nditakuti izvi taakudai, kwete zvekuswera kuti chinyebirana kubhabhadzirana. Hatisiri vana vadiki kuti tode takakura kare, ende kufa kwacho taakutofa futi, saka hatichatyi kufa futi. Zvakawanda zvetinoziva, tine maminerals aenda zvisingaiperi zvisingamboiti, zvetotoziva kuti ichi chinokosha mari yakati, chinokosha mari yakati, chinokosha mari yakati. Chaakudzoka izvi chimwe munhu echingodhoneta zvimwe zvinhu zvatinoziva. Saka hatichambofi takatarisira izvozvo kuti tingambe tichitaura chinhu one, ndezvekuti musaita jairu vhesi kana kuramba muchitaura zviri nani kutombodzima mapuratifomu amwana asingatauri kana kuti asei, nekuti isu kwana taakutaura tinenge tine kuti tine zvetinenge tichiona timapuratifomu aya. Asi kwetiri kuda tinosvika chakanaka kuabhutitana kuti tiri kuenda kupi, tiri kufamba sei, ndozvatinoziva. Kuti zvese zvitiri kuda zvichanaka chete, asi musi ndiwo unogona kuti ngauti nonokera. Hakuna munhu anozozi anouya wechikuti mukaona kuti nyika chaicha ine nhingi even ana Zambia kuti unoona yakofira kuimwe nyika. Amwe anokwira ndege chiorapwa kuTanzania, isusu taitochema kuti kuenda kukiriniki taichema tibaiwa majekiseni isusu. Ndapona inisa ndatomboenda kukiriniki kwachitozviziva. Saka chinonyanya kushambira muZimbabwe chekuti izi parasitemu haitooneki, panadol haioneki muzvipatara. Zvine mukurumbira taiti kumarural areas kwedu taitoti handisida kuenda kukiriniki. Ndapora inini, kutonyebera ndaraiti inini nekuti urusha kubaiwa injection. But nowadays unotomhanya kuti ndinobaiwa injection. Injection yacho iribhadhara $10, $20 kubaiwa injection chete. Private inenge ichikubaira haisi munhu wemuZimbabwe, ndokuIndia kana ndokupi. Iri Zimbabwe, but India yacho waunzwa kupi? KuZimbabwe nani? Mishonga yacho inobva kupi? Tine miti inokosha inogadzira mainjection iwawo muZimbabwe, tinoiziva. Hakuna zvatisingazivi isusu. But munodzvanyirira vamwe vanhu neruzivo rwavo rwavakapiwawo naMwari, nekuda kwekutungamiriri rwakashata. Haungati ndakaenda kuhondo, hondo yacho wairwa usikaryi sadza, wairwa hondo uchibikira paiko iyoyo. Ihondo ipi unoti ndakaenda kuhondo? Hondo yacho inotaurwa nevarumawo. Wangani wakaenda kuhondo vari kutaura nehondo ivo papo? Isina abereki akafira kuhondo. Vamwe vakadzoka varipo, vamwe vakashaya, hondo yapera. Vari kutaura wakaenda kuhondo yacho ndianani? Saka hatidi kutaura nyaya yehondo, toda kutaura nyaya yenyika, kuti vana vedu vazova remangwana rakanaka. Ndizvo zvatiri kutaura kore. Tombobvisa zvekuti party sepati haina basa. Toda kuti Zimbabwe iende mberi. Ndizvo zvatiri kutaura. Asi mukaita hutsinyo kusoti party ZANU-PF, CC, MDC, zvakazodai, chavangu, izvozvo tozviziva.
hatina party and hatina maelection anoitwa muZimbabwe futi satachinja situation iripo. Ndizvo zvatiri kutaura. Kana wasingado chida hatisviki 2018 2028 haiti ndoye muri ruzinomirirwa maelection. Tine junction yakafanana neiyo tichirarama vanhu tiri masango ano tinoti Surudhadhi nomori soti sapariresi avhari musoja hafi asoti anotsakatika. Hatina zvatinotaura zvakawanda zvatinotaurwa nemanhu vanongochitaura zvizvi. Nyika iyi Zimbabwe ine vanhu vane rudo wakabatana, but kubatana kwechitsotsi ndokwetisingadi. Kuti umwe munhu anoitenwa ichipuhwa kamotikari obva uripuhwa motikari kune vanhu vari kutadza kuenda kuchikoro kuti wazotengera nyika wazoisa munotanga mauraya kuti muzokuvaka zvipatara. Ndo zvamunoita kuti muurayi mozovaka. Asati akambozviona since kamudhara kakafa katoka 75 something years kanobvira kaiuraya bhijana hatizivi hedu, but akana kuuraya kusvika paextend taari izvozvizvi yekuti vanhu vanoenda kuchipatara vanoda iso. Ndachandinotaurirwa muZimbabwe ndakashayirwa napararo handitauri zvinhu zvakawanda. But musaita utsinye hwekusvika paextend iyoyo wanakore. Iwo handingati koreni yo iplatform yako ndinoda kuti ndimbouza wandinzwewo. Tine zvizhinji zvatoda kutaura apa but tinoona kuti ina handina chinozi chigananda. Munhu wese kwendiri ari right nekuti anouya nemaissues ake anenge achitaura, but itai zvinhu zvifambe nekuti isusu vana veZimbabwe hatina tinoti munangarwa weZimbabwe, hatina chetinoti ani kana kuti kunonzi ani hati aiwa isi mamaina itototi ndakatiti zvinhu nyika ndeye vanhu, chatiri kuchema nacho ndechedu tese. Nyika ngaisununguke, atadzi anobva kwete tinoramba tichikawiswa bhora risina mweya. Hatidi izvozvo, bhora risina mweya hatidi, nekuti takatora nguva nezvinhu zvakatendema. Isusu munyika meme tinomaziva ese ari kushambisana nevakomana, tinomaziva kuti kwaari kwabva neuku nemakona acho tinomaziva. Nevakomana vanonga vari mumajeri totoziva kuti aiwa vari kungopikirawo pasina mhosva. Tinozviziva zvese izvozvo nekuti makazodai nemari dzacho nemavhalue acho tinomaziva. Saka hana zvanongochitaura varume avo. Tinofanira kutanga kusunga kutangira kune musoro wacho iwo ndinofanira kutanga wasungwa wogara mujeri, vana vozoenda mujeri futi. Thank you.